Kwedu noMchiBuja kana kitsata uya nhau dzanyasi zuwa rochishanu mumwedzi uno waKurume. Nyasi Tshabangu nowabiyache wanoita 13 watora mhiko dzawo dzokutora kutanda basa rokupinda mudare reparamende somaseneta pabodzi nowamiriri mudare reparamende. Aidi Tshabangu abva atoita kutoti inini ndakutotekerera notsvimbo kuita zvaiita Joshua Ngomo zviya kutekerera notsvimbo. Unobva watoona kutoti heno peno kuzvitsigisa ticharamba takaringa hedu tichiringa kwazvinenge zvichiita. Wanoringa zvinoitika mumatongerwo enyika waribe kufara. Wamwe wagototi zviri kuningisika pachena kutoti dhiri ranga rakatorongiwa kare kare zvokuti kunyangwe dai Chamisa anga aribe kusiya zvakatongorongeka kuti ndiye Tshabangu achangoenda achopinda ipapo. Regai tione kuti zvinozopera zvakaita sei. Sikhala nyasi atakanwa mhosva yache yanga ari kunenedzewa yokuti kwai akagoita kuti vanhu vade kuita zvokupara nzvongo. Ipapa tiri kutenda kutoti zvisvino idi paribe chakaitiwa. Saka Sikhala anga aribe mhosva nekudhara. Tikuramba tichizvitenda izvozvo. Wamwe wagototi zvakutanda kunakidza manje wakutanda kudari waona kuti wamuburitsa mujere asi anga akagara makore kuda kutosvitsa makore 2 paribe mhosva yaainayo. Idi tiri kuzvitenda hedu kuti aribe kuzobatiwa nomhosva ipapa pokare. Magweta anoita kodzero dzevanhu aiwa wambomira regai tione kuti dzimwe nyaya dzacho dziwachadzikona chere kudzipitigura areke kubatiwa nomhosva. Iye Sikhala akuburika ipapa akatoti ndachinja ndafunga manje izvezvi kuita inonzi National Democratic Working Group kwaindo kwandakuda kusenza nako kuti tikuone kutakanura vanhu veZimbabwe kubva munyahwa nonyangadza mushore idzo dziri nyangadzo ZANU-PF. Kwai joko reZANU-PF rirakuda kutoti ridamuhwe chaiko kusvinu takutofanira kuti waibope nekumuhwe kuita zvawakaita zvokuti wanoita kuvhiringidza nyika yese kudando. Ili tiri kuzvitenda regai tione kuti zvinoperera zvakaita sei pokare kuti zvinenge zviperera kupi. Kwai vanhu vanoita mamiliyoni 2 chaiwo munyika anokuraudzira wanenge watoripo panyaya yokutosaikako zvokudya. Kwai izvezvi nzvimbo dzese matunhu ese munyika nomakurukota areketayo kuti matunhu ese munyika ari kupuwa zvokudya muHarare nomuBulawayo. Wabva waita kuti ita wepidi. Regai tione kuti zvinenge zvipera sei. Wabi edu kuMchiBuja kwai izvezvi zviri kutungamirwa nomasabhuku noana mambo. Pokare nhamo yonzara ndo yakutozovhiringidza vanhu nekuti zvinenge zviri kunonzi sabhuku nevanhu vako kana uine vanhu 2 oro 3 wasingazikane kuti wari kumusangano weZANU-PF chachaya ipapo unobva wanzi wanyime zvokudya unozvikona zvokuwanyima iwe. Regai hedu tirambe takaringa kuona asi zvinoita kurwadza izvozvi. Tikange takaringa ipapa hurumende yagoreketa kuti kwai izvezvi takutombotumira kuti tiite kuti vanhu vakone kutenga samende kubva kunze kwenyika wegani. Tikati aiwa zvisvino itai kudando nekuchimbidza zviite zvakanaka. Nokutoti zviri kunyanya watiwo izvezvi makambani anonhadzira samende akukwanisa kuita egani samende yacho inokwana munyika pokare nekutotengesa kunze kwenyika. Hino kuti kunze kwenyika inotengiwa chere nekutoti madhurira inoita simende muZimbabwe akaita kunyangara akaita kunyanya. Regai tirambe takazviringa kuzviona. Nzvimbo dzinotengesa motika makase muHarare mugwagwa wolomagundi nyasi aita kugumowa idi waenda nechigiredha kamuyo wakuru wakundogwemana nazvo kugumura zvese kudonhesa pasi. Kwaita kakunyepai kudhara kuti nzvimbo dzidzi muri kundobhadhara yenyu mari asi nzvimbo dzinofanira kuti dzizoitiwa mugwagwa pakuteera kwenguva. Idi zvakaita kuoma. Zimbabwe idi chozano nojanwa museredzero kutoita kudya wakaringa. Ndosaka muchiona kuti wese wanoita basa rekutengesa zvinhu zveZANU-PF nokudii
wakachitengesa zvinhu wakabatira paZANU-PF wanoita kubhadharisa makutukutu omari yekuti unoita kusaya kuti kohokonai makaro akadando akabvepi, wanoziva kuti mangwana unondofuma wakutonzi izvezvi chitoita kutakanuka izvezvi ubva wabva pano izvezvi ubva wasaya pekuita poteri. Saka unobva waona kuti zvakaita kunyangariwa chaiko. Ndika yedu tirambe takaringama. Uya kuSouth Africa kwayapuwa chopenzi chomadhora $300 okuAmerica achinzi kwaendo mhosva yache iyoyo yokubatiwa chinzangano mabara 5 mubhegi mache. Nyaya yache paribe kana hari kunyatsoingwisisa izvezvi kureketa kuno paribe kana mubodza anopikichayo munhu uyu kuti munhu chere aripo kana kutoti mamwe magemu ari kutotambikawo ipapo. Rekai ditambira akati takaringa hedu kwazvinenge zvienda tichange tichikunyepai. Wakuru wehurumende weZimbabwe wagonzi dai wari wamwe wachinja maitiro. Kureketa kuno kwai kuno mumwe munhu ano rezinesi rokurima mbanje kunyika yeMalawi akabatiwa achitekaira nemakirogiramu anosvika 300 agoreketa kuti ndiri kuenda nawo kuSouth Africa kuti vhenekiwe iyo achiita sei kuno wakabva wamurambira bva wati tatokubata izvezvi kwautomisa mujeri ipapa atopuwa. Unoita kuona kuti zvakaita kuoma makore 3 chaiwo okugara mujere nenyaya yekubatiwa nombanje iyi yaaienda naye kuSouth Africa. Idi nekuti zvinombotekaira sei idi dai wari wamweka wachinja maitiro izvi zvinoba izvi. Rika hedu tirambe takaringama. Mapurisa agoreketapo kare kuti nyasi wakabata mumwe pakapera sondo wakamubata panhandare yondege kumapopoma Victoria Falls. Kwai akabatiwa achinzi anga ainopo kare mamwe mabara mumabhegi ache. Kwai akabatiwa yungo kuPakistan. Rikaiti kuMalaysia. Rikaitione kwai anonzi Lucy Wanjiku. Rikaiti kuona kuti zvinopera zvakaita sei ipapo. Asi mutambiro wari kuita kwai kuno waZimbabwe 3 wasungiwa munzvimbo yeSouth Africa kuri Mpopo wanoti Tabonga Mushabi ana makore 36, Thomas Moyo 30 au Abusteni Madzvimbo ana makore 22. Kwai wakabatiwa wachinzi wagoponda munhu wekuGermany anga auya kuita urendo munyika yeSouth Africa. Rikaitione kuti zvinopera zvakaita sei. Kambani yomugodhi Mimosa paipapa yagototi tatosiisa vanhu 33 basa. Vanhu wasiisiwa basa wangu ari mamaneja nomasupervisor. Mafurumani atori pakanyangaritsa chaipo izvezvi. Unobva waita kuona kuti zvakaita kunyangara. Vari kureketayo kutoti mitengo iri kutengiwa nayo platinum yacho iri kuhwadza. Kunoti akuita kugwema vanhu kamu kuti tisare kambani tiribe kupfika. Rekai tione kuti zvinombopera zvakaita sei. Chimwe kwaizvezvi kuno mhuri yokuzimure iri kuita kupupurika nokusaya zvokuita ipapa. Wakaita kugadzikiwa mudhishi chaimo. Kwai kuno ana mbavha wakauya wachiita kunge wabasa kambani yomafoni yoTeo 1 wakabva waenda kowatorera mari inoita mazvuru 25,000 $25,000 pachirungu. Unobva waona kutoti nyaya yekutoti kumabhengi kuri bechisvinu ndo yaakunetsa. Kumabhengi kwacho ukada kuti uise mari kundoisa mari unobva watoona yaitojiwa imwe. Paunoda kuti ndibvunze kuti ndichino mari yobva yajiwa imwe. Ukada kuti utore mari uchipedza kutora yobva yajiwa imwe. Kunenge kuri kutoita hafu chaiyo zvinoita kuhwadza. Saka vanhu vachizondoramba zvavo vachifunga kuti pasi pomutsago ndo pasvinu. Kuno pamera chirombo paano chirombo chiri kudya mari. Kana izvo zvada ndizvi bvoziva kuti paita kunyangariwa chaiko. Rika hedu tirambe takaringama. Bill Antonio hawadzisa izvezvi kwayagoita tsaona yamuvhiringidza zvokuti anenge asi kutamba mwedzi 6 kusvikira kana mupfumbamwe chaiyo. Kureketa kuti gore rino akutozotanda kana gore rapera
kana kutoti unobva waona kuti di zvinoita kurwadza. Hapangano masondo mairi basa abva kunyora signature yache paipo pamapepa matsva okuti aenderere mberi nokutamba ikweyo kuBelgium kwaariko. Tichiri dziri kuitika pasi rese. So zvatakunyepai kambani yeSibanye Still Water kureketa kuno muSouth Africa yareketayo kutoti hei pakaita kunyangara kwai takaita rosiyo mabhirioni mairi yokumari yokuAmerica. Mabuja kuona paita kujewa mabhirioni akaita kudai chinyura ibva waziva kuti pakaita kunyangara. Asi zvinoita kuti nguva yavanenge vachimboitawo vanoziva kuti zvinofana kudando. Rekai tione kuti zvichapera zvakaita sei ipapa. Tinenge tichikunyepai. WaThabo Mbeki kureketa kuno wagonzi wanyora tsamba kuHurumende kuti imi kusiyana ino zvamuri kuda kuita kusikinya tukono kwai muda urima nochisi. Ipapa vari kuti Hurumende muSouth Africa vari kuda kuti wabise zvibvumirano zvese zvopasi rese zvinochokuita nevanhu vanenge vari kuuya koita upoteri munyika yavo nokudii. Idi rekai waite wazvipfikire wega ino. Wachazodawo kuenda koita upoteri kune dzimwe nyika wachazochiona chimoto chacho kuti chisvinuba. Rekai hedu tirambe takaringa. Asi tikutenda waThabo Mbeki kuti vari kuramba izvozvo. Rekai tione kwazvinoperera. KuMozambique iwo wapanduki vari kudzaurwaye kwai wakavhiringidza kamwe kabhuku wachibva watorana nevanhu vanosvika 40 wari wabvana. Pakaita kunyangara ipapa unobva watoziva chinangwa chavo chaicho. Asi tikundoti hei dai wakona kuboyeka wabva nawo wese waribe kuvhiringidziwa. Kwai kukinya kuno kundege kwagwemana mumhepo chaimo. Unobva waona kuti idi zvakaita kunyangara. Kwapfa mubodzi anga ari kutofundira kuita mutyairi weicho kandege kaduku. Mutungamiri wenyika yeGhana agoreketa kuti mutemo wokurambidza chingo chanhu iyoyo ndiri kusaina izvezvi. Kwai nokuti ndaumbotanga ndambwa kuti bumbiro romutemo rinobvumira chere kuti upinde uri zvawakaita izvozvo kana kuti ucharambidziwa. Rekai tione kuti vanozviita sei. Tinoramba takandoringa tichikunyepai zvazvinenge zvichiitika. Nyika yeFrance ndo imwe yenyika dzokutanda munyika dziriko kumadokazuvaku kubvumidza kutoti nyaya yekubisa mimba kwaitori kodzero itori pabumbiro romutemo chaipo. Unobva waita kuona kuti takaita kusiyana chaiko. Rekai hedu tirambe takaringa kuona kwazvinoperera. Mambozvionera mega kuti Facebook yange yamboti gwada ndemutande rayo kuno yabenhuka. Haiwa rekai hedu tione kuti vanoipedza vachiita sei nyaya yacho. Waribe kureketa kuti chii chakonzeresa kana kuti zvambodini. Ukaona zvadando chipoziva kuti pakaita kunyangariwa. Asi tiri pamabuja rekai tichigumire pano. Ndini wenyu mhanduwe wenhau.